saka maloko ino wangu ndakatesa maloko makatoti unotodedzera kuti ndikuya kubulawayo iye utoti waruna kari kuenda kubulawayo saka itowana mukana saka ndikati aiwa totoziva adzimai wakanaka like iye musikana uine zvangari munhu wekuti aifana kuwana treatment inorapa maronda ari mudombo iyayo hosha ipi iripo akatenga motikari nyowani motikari aingoona mubhoneti riri motikari iri yemuinjini uko mberi kungovhura sokona kune tsvina anditeka zvandikutaura izvinhu zvitori live asi zvokuti tikatoti munhu yei uyu nevanext door vacho vakutozenzisa zvoti vakutoona nyaya idzidzi vanobva vaziva kuti shuwa tinganyebere vanhu kuti yaiti kutumire nyuchika isu hatina nyuchiba asi tine imwe minamato yekugadzirawo zvinhu zvakaita sezvipi saizvozvo saka nyandika chekuti kunyuchi ukuku ndiko pamukomaziko iko kwanditeka munhu asazondifonera aita mutumwa ndoda nyuchi amuna mukoko ndina mukoko yenyuchi dzacho panditeka asi uchimunawo unodraivha gonyeti uchienda kubotswana mukadzi anosara ari muno mu 2 weeks mwedzi asi wakadzi ava musawatrust ava kana wari mamero wanawo dai mweyarisira zvakanaka mamero ndosaka vachinzi gender ifemale kana wari moja. Ladies and gentlemen, tadzoka zvekare namutumwa Masango. Mukomaziko tinoti zviri kufamba here? Zviri kufamba, hanzi makatumwa here zvechokwadi kana kuti makazvituma? Isusu takatumwa, takatumwa. Makadi zvenyu vateereri paZigo TV. Aiwa ndotenda ndini wenyu mutumwa Masango zveshuwa. Takatumwa. Noona mazuva ano hamuchanetsana zvakanyanya naApostle Chiwenga. Mese muri tu kukura here machuwa mese muri tu here? Tagara tiri machuwa. Asi chinoitika ndechekuti kana chimwe nechimwe chinonguva yacho. Panguva yanombotipisawo isusu tinongopindurawo zviri kuenderana nenguva ipi iyoyo. Saka izvozvi tiri kuparidzira vanhu shoko kuti vanhu vambotendeuka, vanhu vanamate, vanhu vachiponeswa, vanhu vachiitwa zvakanaka naMwari. Ndonzwa vamwe vanhu vachikuti chiremba surgery iri kupi? Surgery iri kurugare paAC 35 muna Mambo. Ndomairi surgery yedu murugare imomo. Yes. Alright. Panhamba vanhu vari kusvika vachikropa nhamba yatakaisa pascreen wobva vanoisa yavo. Saka da kuti mumboidedzera tisati tanyatsotaura nyaya dzatinotaura nadzo. Alright, namba dzedu isusu namudara namba ipai ipamba here, namba dzefoni here? Ipamba panozozara kana tida chingoti pai yefoni. Yefoni 0773 066 354 kana kuti 0776 581 698 kana kuti 0776 581 704. Makabata nemusoro. Aiwa kana utori muchovhi wezvinhu zvacho ndoziva kuti chiro wakatokotsera wakamutsa unototaura ndo zviripo. Yes, ndizvo chaizvo. Aiwa ndikupaona. Last interview yatakaita makapa warning muchiti nguva yatakupinda iyi ndonguva yekurohwa kwemakuva, ndonguva yekuvaka kudzosa mweya mimisha chichi. Pamati nguva iyoyo inguva yakanaka zvayo asi inguva futi nemhepo dzakaita dzakawanda. Ndakaona mhepo maaccident mitikiro aita imwe ndakatonayo kwaMutare vanhu 4 vefamily imwe chete vachifira mota imwe chete. Chinoitika mukomaziko nguva iyo ndiyo nguva yatinokurudzira vatendi kuti vanamate. Chiono asinganamate kumachechi asi wanawo vanhu vanokubatsira. Ende haisati yapera holiday baba. Vanhu vanofunga mudzimwe nguva tikutaura zvemufirimu. Tinenge tichitaura zvinhu zvatinge taoneswa. Kureva kuti vana vedu mumasangano totovavakira minamato yokuti vafambe nayo. Yes. Saka tsaona inogara pane inongoitika, tsaona yagara inoitika. Asi mumaholidays munoitika matsaona akawanda anokonzera matambudziko akasiyana-siyana. Kureva kuti vavengi ndipo vanosimudza mhepo. Satanism ndipo painomira zviri serious. Izvo zvitara kwatiita kuno kwamwe vachitobva kumabasa, vachitobva kwakaenda kumakuva ikoko, basa rikudzoka richipera. Kutara kwatiita kuno kumwe munhu aitobva ikoko akutosvika achitorambwa nemurume. Inokuti ndonguva inosimudzwa mhepo. Saka tiri kuti isusu zvese zvatoda kuzvitendera kuti zvinge zvichiitika. Tichiti vanhu ngavawane nguva yekubatsirwa, vanhu vaone nguva yekunamata Mwari, Mwari avaitire zvakanaka. Tamuroti satanism
itori kuerekana kuti dzingori nyaya iriko nkomaziko satanism itori yakanyanyisa pano wandotinda mazviri ende satanism yatowandisa izvozvi yawandisa pane watenda mazviri izvozvo ino kuti ndine mumwe murume wandakabatsira last week izvo nhasi ndichitomubatsira ndaida kuti tichamubvunza kuti anokwanisa here kuti nyaya yake mumboinza kuinzwisisa murume iyeyo ane imba yake yaakavaka imba iyi aiti makusena achimuka anoona ropa richiyerera mumba ropa kungoona ropa rakangodonhera mumba so richingonzi ropa iranga chingoratidza kuti ririkuyerera mumba akatendererawo kwakasiyana siyana nokumwe vasakwanisa kudoma kana mazita evamwe vanhuwo kuti anenge aendawo zvoto zvine mazera vakatoenda kuno vamwe vanhu vakawanda novamwe vanhu mbiri nyaya ndikutara pana pafunga vamwe kutoiziva nyaya iyoyo munhu iyezvo ari mumaoko mangu ndano 2 weeks nyaya idzo ndichidziita asi zvotobva ndaita muna mato ndakaita nezvandakaita zvakabva zvamira kuti kwa akatenga motikari nyowani motikari aingoona mubhoneti riri motikari iri yemuinjini uku mberi kungovhura sokona kune tsvina anditeka zvandikutaura izvinhu zvitori live asi zvokuti tikatoti munhu iye uyu neva next door vacho vakutozidzisa zvotova kutoona nyaya idzidzi vanobva vaziva kuti shuwa vakauya chiti baba zvinobuda zvinotiitira zvakanaka here tikati anhu tikatinamati nazvazvo chiendera mukwamaziko nchekuti isusu pane patinogona usati muprofita mumwe nomwe pano specialize napo pari serious chero chaipo yes saka takaita neminamato yakatikaita zvakabva zvapera saka satanism neuroyi zvimwe chete chinoitika ndechekuti pano uroyi hwemushonga iyeye kutotora mushonga chacho uchitokanika kozoti satanism uroyi futi uchireketwa handiteka reve vanhu vanenge vatojoine chatova chigurupu handiteka chivo vanhu vanenge vachiita vandotenda kuna satani handiteka asi obvious mukuru wavo anenge akatoshandisa futi mishonga iri serious handiteka yes kozoti kuno vamwe vano mishonga yezvidhoma vasiriwo satanism asi mishonga yezvidhoma mishonga yezvikwambo handiteka kozoti satanism anogona akatogadzira pamutumbo wake iye pachake pokuti angonotongotaura panapa akangotongogumbuka panapa akangonongedzera motikari so ine vanhu yakutoenda kuti atsaona dzimwe angono ngatori mumotikari ipi iyoyo akatogara motikari imomo otokwanisa tsaona vanhu vese vopera kutofa iye otobuda atori munhu ari right asi nyaya yekuti chispiritual chinge chitori papi ipapo saka kura kuti satanism itori mhepo inogara pawa inenge ikatogadzikwa muropa remunhu yes saka ropa repa rinodeuka rine kwarinoenda kureva kuti pane kuota kwavo kwaanotozvipira zvinhu izvozvo ndimazviona yes saka satanism nevamwe vanite zvokumuka usiku kumamisha zvinhu zvakatotisiyanei asi vese vanoita chinhu chimwe chete yatiteka manje mumbopinda kuoneka fi here kaka kana wakatumwa kureva kuti tatojaira ndozvatovapo kana uri musoja vatenda kuhondo chiro katonzi hondo nhasi yatomuka kwakati makutobata futi mwana nokuisa hondo kureva kuti wafanira kuva nefiye ndozvawakatoita zvawakatoita kana wakatumwa naMwari wafanira kuva nefiye ba asi wakazvisa panyama zvafanira uda kunamatira munhu auya nemhepo iri serious iwe ubva watanga kupanika ndiwe wachiye wakatumwa kureva kuti mhepo haina wateipa mukana wekuti inotokukurirai saka kureva kuti isi hatifanira kupanika matambudziko atinotoona yes usati noziro ndaibvunza nomwe munhu so baba munhu iye akabva kuAmerica zvakanzi baba uzoti zvandaiona ndikabva kutere kubva kudhara kuita mapurogiramu kudhara asi zvandainzwa manje nevanhu nezvandasvika panapo ndichizoona paground ndikazoti dambudziko ndatendera kwandakawanda kwandaenda manje rega ndimboenda kuona pamasango ayo timbonza kuti pakaita sei ine sho dambudziko tikasvika takabva tabata dambudziko racho shuko tobva taita zvatakaita zvakaenza kuona kuti in 1 week munhu iyeyo dambudziko rakafambira rapera unza nditeka ndisaka paipai panambotara nemba ndichiti ndine vanhu vandoda kungoona ndichikurukura ndiwo vanhu vachivavo dambudziko rese rapera kuti munhu akutoenda vamwe vanhu vake ofuta nditeka kureva kuti nhau iripo ndikuti vanhu vanonzwa zvikawanda kunzoko vanhu vachishatisa mazita yani mazita edu isusu like ini ndikuti munhu ngauyazvionere pamunhu sefoji katite kana kuti ngauyazvionere wega panzvimbo usvika oonekwa nemunhu waMwari
wamwe chinyotaura zvozvo matambudziko ndoti mwe munhu anofona akagaramba kwakati madzibaba tobatsa pafoni izvozvi obva kuti baba pafoni panto appointment yekuti mutotaura nomunhu waMwari apo nongoti nowakomana udere mafoni wayi kuti mudere mutaura ndichi nomunhu waMwari muti appointment mudai kwanisa kuti ndina matezvo ndikari pafoni because zvokuya kwandikwanisa kuya ikoko ukati munhu kuti tastafa so uchipatara wakahwara unomhanya uchipatara kumini kupinda mukiu chaimo chaimo asi unoona kuti munhu waMwari ndiye anenge ada kudzikisira titeka satira kuti ngatisadzikisiranei vanhu ngavatende kuna Mwari tu vanhu vasanzwe zvemashoko evanhu kana une dambudziko ndio unofanira kuti mhanye kuti unzwe kuti anoshuwa dambudziko ngeke ndimani ndinobatsirwa ndimapona Wamaziko makaita mudumbu michero mumutoni yaHarare chemo munopedza maenda chiri pachikona chiri chepo kuti aikatiko dzabva chikona zvozvo kunzi munoonekwa vanhu zvezvika amuzvifunge zvezvizvatiteka ye amuchifunge zvezvo unokuti munhu mapuresa ikatikoenda pachikona tite furara titeka saka nyaya yekuti vanhu vanodambudziko kana munhu adambudziko chavo vanaro chanditeka unotsvaga muprofita baba ende zati vachinji vacho veseka vanozipedzisa kuti vamwe vanotenderera chiri kupi nekupi chiri mapenda kosi chiri kupi asi munhu anozipedzera kumapostori ndiko anopedzera kwedisi ndiko anopedzera watova kuna madzibaba masango ikoko kwavanenge vachishorwa yes saka vachinji vazoti vanhu tinoika vanhu herisi usiku handidi kuonekwa tovapa private yavo tovabatsira handiteka ndinomwe munhu andikamboona chitombopa testimony imwe chechihombe so munhu iyo ndikatobatsira handizikanaona wangu wesangano munhu iye handiteka akati almost a month munhu iye ndichimubatsira ndikazomona bakupa testimony akarowa suti vari God bless you akati mari akanaka kunokonza aitokanda mari refu ikoko baba kwazo chichikwanga atotaura kuti kumapostera kukandwe mari ndiona atosiya azati kuti vanhu ngavanoshora asi kwedu kwari kupora vanhu baba yes hatisi kuti tiri kuzvikudza asi Mwari wati kunamata ndiye kutituma kuti taure izvozvo ende Mwari kunamata achiri kutituma yes uzati pana vanhu vanotaura uyo munhu waMwari achiri kutumwa uyo zvinge zvamboendwa anga ambowedzera simba kunamata vanhu vanotoona asi havakwanisa kuzokutaura kuti imbowedzera simba baba anenge achisaiza then pamatambudziko yaya iro holiday ndofunga mbafadzanusina mari navafonera vanhu hobho ndabirwa laptop mumwe ndapindirwa mumba mumwe ndadii ende vanhu hobho varingotaura kuti nyuchi mumbozono nezvenyuchi ndotenda mukomaziko inini izvozvo handizvigone kutumirawo nyuchi handizvigone ba izvozvo ndinganyevera vanhu kuti yaiti kutumire nyuchika isi hatina nyuchiba asi tine imwe minamato yekugadzirawo zvinhu zvakaita sezvipi saizvozvo mumwe nomwe anotumirwaniwo wake kureva kuti vanotumirawo nyuchi vamwe vanotumira makudo tinongotingonzwawo handiteka kuti vanhu vakutumira zvinhu zvakaita se zvakasiyana siyana zvichibata mbavha chirikudwa choti mbavha dzibatwe aiwa ininiwo ndinongoitawo ndine marapiro angu andinoitawo nemabatsiro angu andinoita se andinoita panhau dzekubirwa kwevanhu yes zvichifambawo anditeka saka nyandika chekuti kunyuchi ukuku handiko pamukomaziko ikoko anditeka munhu asazondifonera aita mutumwa ndoda nyuchi hamuna mukoko ndina mukoko yenyuchi dzacho pa anditeka asi uchi munawo uchiwo kugadzira kuti izvi zvifambe ndinawo alright I think tichipendera ka pane nyaya yemunamato wamamuchindudza yes ndine mutambo muhomba ndoda kuseta parugare ndichiri kuprepare mutambo iwoyo because mutambo iwoyo ndoda kugadzirira chaizvo zvekuti unofanira kuti uite mukurumbira yes saka mutambo miviri anchida kuronga charonga mumwe uno muHarare umwe nchauronga kunonzi kumaMutarweni kwese ikoko kuda kurongwa mutambo yakakura saka mutambo iyoyo I think ichange tichikuudzai kuti kufambiswa sei I think maybe ndimi vanhu vacho munenge muchitinge muchitozivisa vanhu kuti zviite se zvifambe saka pane pachiitwa zvinhu zvakasiyana siyana pamutambo iwoyo saka tenda kuti Mwari achatitira zvakanaka Mwari achitibatsira funga tane nguva tichingotenderera kunze chienda kunana Gweru Bulawayo nzvimbo dzakasiyana siyana naMutare saka izvozvo right now tiri kuti tiri muno muHarare toda kumbosimbisa muno muHarare zvine simba asi vagari weGweru ndikuti tandamboita kuti mawiki futi Friday muchete chambodonha futi mupi muGweru kuira kuti vese vatutuzi neGweru kwanofanira kuya kupi imo mutosangana asi nhau hombe iripo ndiye kuti muno muHarare tiripo ende vanoda kubhuka maprivate yavo hatina nyaya yekuti hanzi musi wakati tauda kuti vanhu vatouya panguva yaungoonera mukana chete mhanya ungofona ukangoona nguva cheuronza nguva iripo yekuti hapana mumwe munhu aripo panguva ipi iwe wakutouya utosangana nomunhu waMwari mumwe munhu anenge ari kunze kwenyika kuti kuti aiwa unotanga kuti appointment anditeka wobatsirwa isikasiyana nomwe aprofita mukomaziko bozi chiripo chekuti ukavura mumwe aprofita ndikuna mateto yamvura tidaisa tutaisiso haungosviki izvozvo
utanga watoonekwa utokudza kuti aita so ubatsirika anditeka upinda neprocedure cheche uchiuya uchidzika uchibva ukosangana vamwe katifunga kutaura nemutumwa hawataure neniba vanenge vatidai vanhu vakomana vanodera mafoni yayo ani mapona yes akusvika kwandiri ani mapona mwe munhu abva akutona fesi yawo tanzwa nekubirwa ndotota it's okay uya nefoni yako apa muchinda fona ningafuna nevidhio kofona wondiona handini it's okay otenda oshuwa namadzibaba masango acho amwe acho vanenge vachinyebo dhini mumasango yes saka mafotokopi aripo agara aripo chiro chitupa zvine mafotokopi tichivhara hatingavhare musina kumbopa warning hatingati warning musina kuudza varume nemadzimai vanofarira central local aiwa izvozvo okay yapano mwana ngaitanga kutiona nhasi shuwa zveloko zvezvezvo aiwa zviriko ende zviri kutoitwa ende tikuona vazhinji vari kupupura kuti aiwa zviri kufamba yes saka tikuti vanhu ngavauye vasaite kumanzwira ngavangouya achiita waite se vaonekwe yes vabatsirwe yes saka mukomaziko mungena zvakafanana chiri nyaya ndinati manzwira nyaya yekuti pana vamwe vanhu vanotaura zvisiri izvo mukaona kuti isu hatipindure vanhu hatipindure vanotaura zvakadonda chakazodai hatipindure mukomaziko andidambudziko achete chete achauya boza vanenge kuti vakomana kuzvitengesa vada kuzvisimbisa chaizvo nditeka pasocial media apo kuti vanogona basa vachizvichitengesa kudai aiwa nyama yakanaka inozvitengesa yegani ndikupaona ukaenda mubhusha ukaona uchitenga mabhonzo kureva kuti dzimwe dzenguva pfuma inenge iri shomawo saka kureva kuti isusu hatirambidza vanhu kuti vaite zvavanoda asi kuti vambouya vamboonekwa nemuya mwari vambobatsirwa ende malokusi ende ari kuitwa baba murume ari kunetsa huya toti ngi loko kana kuti mukadzi ari kunetsa huya toti ngi loko zvobva zvafamba apa lokusenda apa ifanike pajoza ndanza inofanira babadzokai futi shamwari yangu wamukasetera we ama 1 ama 1 zvinhu pozvo zvinogadzira rudo zvezvezvi rudo runobva rwagadzirika chengera rudo zvakare unodhiraivha gonyeti uchienda kubotswana mukadzi anosara ari muno mu2 weeks mwedzi asina vakadzi ava musavatrust ava kana mamero vanava dai mweyarisira zvakanaka mamero ndosaka vachinzi gender ifemale kana uri mochi kuti variko futi mamero futi bcause vakaipaso vakadzi kunyanya akadzi kunyanya saka maloko ino wangu ndakatoisa maloko makatoti unotodedzera kuti ndikuya kubulawayo iye utoti varuna akari kuenda kubulawayo saka kuti itowana mukana saka ndikati aiwa totoziva dzimai wakanaka munenge munochengera aiwa rudo runodiwa mukomaziko tinofana kuwana nguva nawo ndevedu ndotenda ladies and gentlemen mawanzwa madzibaba masango manambers avo ndoaramba achibuda pascreen kuri kunzi wanyanyonetsikana nekuvabata chaizvo wanyanyonetsikana unondibata ndoona kukurongera but nini amunoziva kuti nini manje saka munongondibata muona kuti aufa saka I think tinenge tiinemi panapa next week again tichimboona kuti zvakamira sei ipai vana vezimbabwe mashoko enyu ekupedzisira tikuti isusu vana vezimbabwe izvozvi tirimo muzororo imomo tiri kuti musarivare kunamata mamhepo aripo ndo panguva yanosumudzwa saka ngatirambe tichinamata madzibaba masango vari kutaura kuti ane dambudziko uya chero wakatombouya dambudziko harinaopera aiwa nguva yamwari chibage chakajarwa achimire chese musi mumwe chete nguva yamwari inokwana eze uchiri kurarama chete unozachendera chekuti mukomaziko pana vamwe vanhu vanotouya vachitobatsirwa dambudziko rakatopera uye nerimwe dambudziko rakanonoka kubatsirwa anoona ninge zvisiri kutoita no zvinoita anditeka nikuda kuti pawauya patsime saka ndikuti nini vanhu musateerere mashoko evanhu isai zvimiti zvemweya mutsvene wamwari muchiuya muchibatsirwa mwari anokuitai zvakanaka ndinotenda thank you and with that aina ndisina mashoko ekupedzisira we are out